ndanzwa mhere kurira ndasiva pane watagonofushira ndiani atungamira ndiani afunga kutichenesera nzira hazvitidzimbe nyama aiwa zvinotidzimba pakati pehana chekuita hapana tongomirira mhere yamangwana yo guys today is 17 February 2021 I'm not happy at all guys so I received the bad news this morning kuti mukoma Sauro aka Chibaba Chibaba is Mr. Conquering Family Boss vatisiya guys mashoko anorwadza the founder of Zimdanzo either like or not ndiye mumwe wevanhu vakaisa danzo pamhepo if you talk about Zimdanzo hapanzi Zimdanzo without Sauro no so guys ndarwadziwa but hapana chekuzviita akati dai upenyu waitengwa mumwe taikwanisa kutengwa